Madokachere mabuja akanaka tauya nadzo nhau zuwa ranyasi zuwa rochigumi nembiri mwedzi uno wachiwabvu patiri kutanda ipapa kwaino ari kureketa makwai ari kuziva zviri kuitika maiguti waramba motika nomari zvakabva kuna Chivharo aiwa tirikuti zvakanaka izvozvi zvino dai watoramba wakashinga ndokuti wamwe peno wafunge zvisvino kana wakatambidziwa zvakadandi uko kuna vafundi vanosvika vatanhatu pachikoro chefundo yepamusoro cheUZ vasungiwa nemapurisa kuti vange vari kuratidzira nonyaya yekuramwa mabasa kuri kuita warinovarayiridza regai tikuona kuti zvichapera sei tati taziva baa kuti chii chichaitika wachaendesiwa kudarechere kana kuti zvichateera sei tinenge tichikunyepai uku kwai Chiwenga ndiye akasanogara matomo onyika mhanduwe akaita kuyabata kuti dzvi kwai atumira masoko okupurura mhuri yokwachidya usiku kwai nokupfa kwaiye dhokota Pauro chidya usiku akazvawa mugore ra1927 ihama yaiye Godfrey chidya usiku newabiache akanyora mabhuku anosvika 13 tikunoti mweya wache uzorore murugare. Jacob Mafume afuma vanhu varikuita kung'ara chaiko nokuda kwounhu hwache hwakabuditsiwa pakapera svondo papa agoburika achidya isikirimu achibva aita mapepa pasi mhanduwe unoita kunyara chaiko unobva waona ipapa kutoti tichiri kure kuti nyika izosimba kuita zvisvinu kuita nyika kwayo regai tione hedu kuti zvichaperera papi nokutoti dai ari mumwe aichinja maitiro chaiwo. Hurumende yaMunangarwa yagobuditsa ipapa masoko okuti kwai waroda kuvhura bindapinda rodzimotika ropambudzi waroda kurivhura mwedzi uno uribe kupera regai tione kuti wachazviita chere kana kuti zvichange zviri kudini nokutoti wanongu waka wachindoreketa zvibodzizvo tada kutovhura paribe chiri kuvhuriwa regai ticharamba zvedu takaringa kuti vanenge vachiita sei pokare wabva watoti tiri kufunga ipapa kuti tiite zvokuti tinhadzirise panosangana mugwagwa waSimon Mazorodze naWiloville regai toda kuti tiise ipapa bindapinda pokare kuitira kuti dzimotika dzipinde zvisvinu zviribe kana kuvhiringiwa regai tione kuti vanozvikona chere asi takutokumbira kuti dai watanda kaa wapedza iyoyi yepambudzi wopedza nomugwagwa wemasvingo uyuyu unobva Beitbridge kuti zvinhu zviite zvisvino kaa wozotandawo kuchiita izvozvi kuramba wachindoita kuzvitambanudza apa waribe mari dzacho regai tione hedu kuti wanoperera papi. Zimbabwe Anti-Corruption Commission kuburikidza naiye Lois Matanda Moyo waagoreketayo kutoti wakomana zviri kuhwadza kwai maitiro anoita huori munyika medu ari kuita kuhwadza chaiko nokutoti nyika yedu iri kuduza kujuja bhiriyoni chairo pagore nyaya yeuori unosaya kuti kana iwo warichinochema kuti uori hwanyanya wari kuregerei kusunga kana munhu mubodzi paribe kana mubodzi watowasunga kana kuendesa kujere kuti kwai abatiwa nonyaya yeuori wari kubaba bhiriyoni iwaya regai tione hedu kuti wachaipedza sei asi zvinotorwadza kuti vanenge vachiramba vachindoreketa zvakadandi kuti waite zvisvinu zvavanofanira kuti waite. Nyika yeZimbabwe yaburika kuti izvezvi kuwabasa wanoita zvokuchengeta nokushambidza vanhu vanorwara kunyika yeBritain UK kwai ipapa Zimbabwe ino vanhu vanosvika zviuru 22,353 22,356 pachirungu ichiteera Nigeria noIndia. Wakomana India ino vanhu vanopfuura bhiriyoni nomamiliyoni 400 1.4 billion. Nigeria ino vanhu vanopfuura 200 mamiliyoni 200 million. Wese iwawa tiri kuita kukwikwidzana mhanduwe nevanhu vari kuenda unobva waita kuonana yawe kuti pakaita kunyangariwa asi tiri kutotenda kuti mukana wokudare wakaburika nguva ichiripo
wakatekaira. Kuhwisana kwomuzanupf kuramba uchienderera mberi ipapa zvatorwadza wamwe pareketiwa kuti kwai zvakaburika pasarudzo dzaunoitirana wega wega ni maprimary elections pachirungu, kwai zvokwaitika kuinsiza north zviri kudikana bazvo, kwai kutotangidziwe ipapa tikaitione kuti bhiza rakahwina racho rakaita sei, richaita sei, tinenge tichikunyepa hedu kuti zvinenge zvitekaira sei. Ukuwo kwai kuBharavadhia kuno cheche yakabirwa mari inosvika zviuru zvisere zvomari yokuAmerica. Wakomana pakanyangaridza. Tikaitione kuti wachaipedza sei, mapurisa ano achabata chere kana kuti zvinenge zvinano kupi, tinenge tichikunyepai. Apa tikalinga hedu mitambo, kwai aimbotamba mutambo Zimbabwe Open wogorofu, Morton Kombai kwai akombiwa norufu mhanduwe akabva agwarashiwa paita tsaona nomotika. Tikuti mweya washe ngauzorore murugare, aigara kuzvishawani. Tinenge tichikunyepai kana pane zvimwe zvinenge zvareketika maererano nekuikiwa kwache. Bhora rese rakatambiwa kupera kwesvondo, Amos yakaita tiri no tail 1. Caps United yafara ijero ZANU-PF yakaita kabodzi. Herentals yabenzawo ZANU-PF ikaitawo kabodzi. Ngezi no ZPC dzakaita twiri. Bikita Minerals no Yada Yamagaya dzikaita kabodzi. Green Fuel no Manika Diamonds dzakaita 0-0 ipapa. No Zuro Kwekwe United yakajiwa no Chicken Inn no Tuna kuti Scotland yaScottiwo ZANU-PF yakaita twiri. Simba Bora ikaita 0. Triangle yakajawo Dynamos no twiri 0. Highlanders Hailanga Boso ikagoita kabodzi no FC Platinum yamapesa. Ipapa zvakatoburika izvozvi zvakaita kuti wakuru weDynamos wagotoburitse tsamba wachireketa kuti kwai panosvika chitatu tinenge tatoone vanhu vatsva vari kuita basa rokufundzisa watambi wedu kutamba. Tikaitione kuti vanozvipedza chere, vanozvikona chere, zvinenge zvienda nokupi, nokutoti zvinokona kuita zviya zvoManchester United. Tikaiti golinga zvedu tinenge tichikunyepai kuti zviri kuenda nopapi. Tolinga dziri kuitika pasi rese. Kureketa kuno muSouth Africa, Omotoso akaita kukwechemuwa manduwe akasungiwa pokare, wari kutiwo wachiri kumudaba munyika mawo muSouth Africa mo. Tikaitione kuti zvichaperera papi. Hino kuti yanga achiri kuitei hwi kuti akatizawo nguva iripo, nobva waona kuti pakaita kunyangariwa. Uku wachena waya mabhunu wanosvika 40 nowapfumbamwe 49 pachirungu wakakwira ndege wakaenda kuAmerica, wasvika watambiwa nomufaro. Rikaiti ugoona kuti vari kuita sei, vanenge vachibatsirwa vanangobasa zvawakajaira ino zvokuti ana boy ndiwo vanenge vachivabatsira. Tinenge tichikunyepai kuti zviri kuitekaira sei. Apa hurumende yavo itodedzera kuti aiwa rirekai vakadando wasiyai waende, asi vanoziva kuti kana uri mupoteri unobvumiwa bakubenuka pawadira idina yawe. Rikai tirambe tichiringa hedu kuona kwazvinoenda. Hurumende South Africa yaburitsa kuti yakubvumira vanhu varibe kuzvariwa munyika yeSouth Africa kuti wapuwo zvitupa zviduku zvopurasitiki zvinenge zvedu zviya. Tikuti makorokotoka kwai vanhu wanga wachipuwa zvitupa, wanga wari kupuwa zvitupa zviya zvemabhuku zvokare. Kuno apa aiwa zvaakuita kuti wachipuwawo zvitupa zvidiki zvakaita zvizvino. Toramba tichizvitenda izvo. Kuno masoja anosvika 10 kunyika yeMozambique wari kunzi wagwarashiwa mhanduwe nowapanduki woIslamic State. Rikaiti kuona kuti zvichaperera papi, asi zvinoita kurwadza. Tikundofara kuti vanhu wapona wacho aiwa wari kunzi wakawanda. Zvinorwadza asi wapfawo. Toramba tichindoti mweya yawo izorore murugare. Nyika yeArgentina kwai yaboya mapepa nomabhuku nozvimwe zvakawanda
zvinhu zvanga zviri zvewanhu wahitira wonatsi wakomana kwai zvanga zvakaita kuikiwa pasi podare guruguru rao munyika maomo rikaiti kuona kuti zvimwe zvawachabuditsa ipapo nokuti waribe chawareketa kuti zvirimo. Ipapa Nissan kambani yomotika kwai yagototi komana tinoda kudamura mabasa anosvika zviuru 20 pasi rese. Yei paribe chizvino apo pakaita kunyangariwa rikai tione kuti wanoipedza sei, wanozviita sei zvavari kureketazvo tinenge tichizokunyepai zvedu. America noiyo China wabvumirana kuderedza ka iwo mari dzaunga wari kuita kukwachurana. America ikasvitsa pa 30, China ikasvitsa pa 10 bedzi zvikamu kubva muzana. Rikai tione kuti zvinoperera papi tinenge tichizoringana tichindonyepana. Ipapa UK manduwe yaita kuita kurwadza vazhinji wari kuburika ipapa watoreketa kuti taada kuchinja maitiro anoita zvinhu. Kwaizvezvizvi wanhu wanoya kosenza munyika medu kubva kune dzimwe nyika wakuzokwanisa kupuwa mapepa okunzi wanhu wokugara muUK papfuura makore 15 aripo. Pakanyangaritsapo wakatoti takiingidzira kuti munhu anofanira kuya akona chirungu chakawanda sei kuuya muno. Kwai mari dzinodiwa kuti munhu abhadhawe kana achiuya kuzosenza muno dzakiingidziwa. Wakomana pakanyangariwa ndozvaireketiwa kai zvekuti wakomana itai bauro kuenda nokutoti panonyangara izvezvi kureketa kuno hino kuti zvichatekayira sei. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinenge zvichienda papi. Asi hedu kwaNyasi Mabuja tagumira pano ndini wenyu Mhanduwe Onau.